kana mukati Bible inoramidza vatendi kuenda kumakoti, kana takatoenda kumakoti hatisiri vatendi. Imima muri kukoti. Ndakazviwa iko. Ndakanzi unodiwa iko. Hauti zvinogona kusiyana. Haisati profesi yaJafa. Profesi mukuiramba. Ayo, ndoti profesi yaJafa. Iwo ndiri kuibva ndikuona ndimanikidzi. Zvakataura naJafa. Na Passion. Kuprofesi yake asati zvaitika. Takamirira. Pane nyama i2 but pane one ichanyanya kuva loud. Ichashanda nemaelder enyu ekuchechi kwenyu. Ichiti ndakachwaburu, ndakakamburu na Evangelist. Angela vakasungirwa cheupombwe. No. Yanga iri nyaya yesaiba. No, they must be always separate between politics, the state and the church. Church inofanira kuoperate yega, state yoperate. Wese wanga wadzokera kumashure kuchechi kwakunaka mapiano adzoka. Ane piano baba. Shadirwa shu. Sele kuna Jesu. See also videos on TikTok where you young people even makapfeka uniform yechechi muri kunakirwa muchifongora pese. Muchechi muchifongora pese. Achifongora pese. Muchechi. Zico is a journalist. He comments on doctrinal matters. Whatever gives Zico $1 is what he will publish. At best, he's a journalist. Ladies and gentlemen, we are back again after quite a long time. This is Evangelist, but our Evangelist support number paridza. But right now, because many issues of interest my show, man, too long to gaga. Evangelist vari pa camp or a meeting ye church ye my youth ye SDA. So atangowaba kwenguva diki. Yes, Zico. Zvinhu zvakanaka here kuti Evangelist wapota vachibione vana vatori venhau. No, chinhu chakanaka Zico. You know, I'm happy because it's been long. At the time tisina kuonana, but of course, if you are here, there are issues. Yekutanga maZimbabweans apinda busy with South Africa and xenophobia. Mune mashoko navo here. Home is always the best. Zico. Augona kuchemera kana uri Roger nditi. Yes. Ukapinda pamba uri Roger autobora madziro. Autosungira TV nesimbi. Uri Roger. Kana uri Roger ujigare muavhu pamba Road. Yes. Hauisiri Road matiles kana uri Roger. Because unofuma wakaenda. Ukaona wakajigara maavhu. Yes. Uri Roger. Unaona uchenjera. Zvine chirevere pamweya zviri kuitika izvi. Yeah, of course. Mazuva ekupedzisira hanzi ndudzi dzichamukira ndudzi. Ushe uchamukira ushe. 2024. So we're excited also because chiporofita chiri kutozadziswa. I understand pane nyaya dzekuti vamwe vari kunzi illegal, but illegal also vanofanira kuwana a chance. Because vari kurarama zvakanaka according to the laws of the land. So yeah, I don't know. Zviri political Zico. Muvhangeri, muri kufambira basa rekuvhangeri. There are a lot of difficulties. It's not an easy work. Once one is on a married, that spiritual gift. Poanoti raira tukaranga. We take the work of the evangelist. It's not an easy work because ibasa riku pinda even one. That's the work of an evangelist. It's not an easy work. Vanhu vachikuona muri pamusangano weSDA vachinge vachanenge vachibvunza kuti Muvhangeri ndiwo mumiriri wemaSDA here, ndiye spokesperson here kana vamandoti ndiye mukuru? No, I'm just a church member of SDA. Actually, the evangelist angori munhu akamufanana anyone. Afana elder, afana deacon. Yeah, so I'm just like a church member. And this is a spokesperson. But of course, kana waenda ma-platforms akaita seatina Facebook, iriko mazuva anaya, unobva waita sekuti ndiwe utori leader. I think ndakaona newspaper ichiti Evangelist Marufu, a leader in SDA church. Yes. No, I'm not a leader in SDA church. I'm just a church member. Are within the church structures here. Zvimwe zvamuri kuita mazuva ano muri kurima. Self-sustenance. Iri important. Pwanga ari tent maker. Vachiita basa. Yes. Zvinobatsira kuti ungori freelance. Kuti vanenge vane chingwa chako wakatofunga kukunyima. Iwe unenge une pawakabatirira. Ukasataura so, hauwane ichi. So pawakanga achidara akati, I have not converted any man's gold or silver, but I've worked with my own hands to feed those who were with me. Kudarira machinda ndiri kuona muri kubata basa futi ikoko. Yes, kudarira machinda tiri kuzama. Of course, I know with controversy recently with Sparks and Zico. And Vhangeri vatoradza kukambura. Yeah. Ku-Africa. Tanyanya wandiro kukambura probably, but ndo zviri kuaffecta vanhu. Because what we do, tinodhira nema-issues anyorwa nevanhu. Isu hatiudzire vanhu kuti nyora tsamba idzi dzemubhedroom. But ndizvo zviri kuaffecta manyaya dze-infidelity dziri kukonzereswa nenyaya kuti varume vasina kutendeka mudzimba, dzemadivorce dziri kukonzera kuti varume vasina kutendeka mudzimba pabonde chaiko, haachararire mukadzi wake.
mukadzi akutsvaka chikomba ndodzakazara machifi hanzi anga asadzoke kumba. Inyaya dzekukambura dzazara, ndo chimwe chivi chemazuva ekupedzisira cheunfaithfulness chemubedroom. Even Israel inonzi yakuda kuyamboenda yakupinda muKenani yakasvika paShitimu panonzi pakaitwa upombo. Saka nyaya dzekukambura dzanetsa especially vanhu vatema. Hatisi progressive kuzvimwe zvinhu. Even tati vanhu nyara tsamba dzezvekunetsa hapana anonyora zvekubasa business. Wana ronya murume wangu akazodai, murume wangu harare nini, murume wangu ndonyekura kuti ndo maissues ari kunetsa vanhu. Ndakadivorsa naye because anga ane mukadzi. Nyaya dzeupombo. Hanzi nzira dzekuparisa vhangeri dzakawanda ende dare remachinda ndo imwe nzira yacho. Asi vanhu vanenge vachibvunza kuti kwekupedzisira kunewo vashomawo here oro inozongopedzisira yangu dandaro revanhu vakutaura. It's a social gathering. It's a social gathering, that's the honest truth. Saka tofanira kugadzira parallel line rinocomplementa zviri kuita dare remachinda. Because now even n'anga ine matambudziko muimba yayo kana yakaroora, but haigona kuti ndakusiya honga because ndapiwa advice padare remachinda. N'anga dzedzi toripo wachida kunzi wosaidhira chiwana kuti noti chii patotaura zvemishonga yechibhoyi iri kunzi iri kubatsira varume pana kuti uya wachitotaura kuti mishonga yechibhoyi. Saka n'anga inogona kuteererawo but haigona kuti ndakuda Jesu because tiri kutora vanhu from diverse places ari kurepresentawo chivanhu, ari kurepresentawo Christianity. So it's not actually an environment where we're saying pakupedzisira we win people to Christ, but kune vanoita confidence nesu kuti varume ava I think kuti amuvhangeri kuti ngatichimutsvagewo. Saka tofanira kugona kuzobalance a parallel line where we say kuno kuchiuyai titaure zvaKristu, kuno kuchiuyai because vanhu vanenge vambonzwa wisdom yatinayo padare remachinda. Ana Apostle TF Chiwenga varume vava vakaba dare rangu rinonzi men's dare randaiita asi ndofara hangu. Kana ukabirwa unoripota ndo malaws of the land. Ukabirwa unongoripota sambonyeperwa ukabirwa unongoripota. That's how it works. That's how it works. But tiri papa takuda kuenda kusvika pakunofara manje vamwe vanhu vanobva vati zvinhu zvakaita sedare remachinda, zvinhu zvakaita semamaprogramu ese amaiita, zvinhu zvakaita sekubatikira kwamuvhangeri pasocial media is the greater scheme of using social media to advance a cause. It actually has done so. But vamwe vanhu vanobva kuti muvhangeri social media hanzi maiwanza. Kuwanza ndiri kudare remachinda here kana kuti ndiri kufarming kana kuti vari kuti handichawaniki kune dzimwe nzvimbo. No, Zigo, kuchinja kuruta time. Saka change haisi nyore kuacceptwa nevanhu. Change is coming, but of course inino because ndine ma-issues mamwe anonditeera semunhu because after taita chivhangeri tine zvimwe zvinhu zvinotinetsa muupenyu. Iwe unongondiziva saEvangelist, but kuti uzoziva kuti muvhangeri after tapedza interview anozorarama sei, vanongoda kuparidzira ngaaparidze but we have issues dzinoitika within even matinobva churches patetiri mune ma-issues anenge ari kutaurwa nevanhu tomacho you decide kuti no kudare remachinda kune less pressure chiri kandiramba kundimborowa hangu dare remachinda because handina kana ndiri ikoko handine less pressure as I refresh myself kanda kuzoya kuzvinhu izvi. Recently mamine cyberbullying case yakaitikira paFacebook yekuti vanhu vanenge vachiti amuvhangeri vari pomera mhosva yekuposta zvinhu zvinenge zvinokakushora madzimai but amuvhangeri social media vanenge vari kuiwanza ine vanenge vakutadza kuishandisa zvakanaka. No. Ndo basa rida tofanira kuita Ziko. Principle yandine ndichimirira inenge iri correct. Maybe approach ndo isinga appreciate nevanhu. Sekuti Johani Mubhabhatidzi anga achimirira principle yekuti usaita upombo. But approach yake yekuzoenda direct muhomwe maHerodi kuti iwewe Herodi dzorera mukadzi wako. Angadai vamwe vari kuti akadii kungoparidza kuti usaita upombo. Herodi akazvinzwira ozvinikirira ega kuti ndini mhombo iri kutaura asina kunongedzero. Saka principle inenge iri correct yatichimirira but maybe approach ndo isinga appreciate nenyika. You understand? So understanding you ndo inenge ichinetsa. But we really appreciate. We cannot be apologetic to the principle. Yakashata here Jesu achiti kwirai pamusoro pechitsuwa. No. Hatisi ndozandiri kutaura but the world will always decide what it thinks. Onzwere nyika ine zvainofanira kudecide. Sezvayakaita pana Johani Mubhabhatidzi yakadecide kuti arasika. Anga achitaura zvakanaka. Asi paataura Herodi zvitina nasungu inyika inodaro. How did you feel muchizvowana muri mucourt nevamwe vatendi panguva yekuti Bhaibheri inorambidza vatendi kuendesana kumakoti? No. Kana mukati Bhaibheri inorambidza vatendi kuenda kumakoti, kana takatoenda kumakoti hatisiri vatendi. Imima muri kukoti? Ndakazviwa ikoko. Ndakanzi unodiwa ikoko. Haugona kuramba. These are the laws of the land. Unofonera unzi uyai. Haugona kuti ndiri kuchechi yakati handiuye. Zvinorambidzwa kuchechi kwedu. Kana yatenda uko hausarudzi. Kana uchitamba karate ukadedzwa kubhokiseni hausarudzi kurwa netsoka. Unotoita zvekudiwa kubhokiseni. Hauti kwedu kukarate tinorwa tidai. Vanoti kuno hakusi kukarate. Saka kana yatenda uko iwe are obliged to follow, to come.
But unfortunately yedu nyaya yanosvika mukoti yakaperera tiri kwaPPR. Vamwe vanenge vachitaura vanenge vachiti muvhangeri vari kurwiswa aidha nemafeministi kana nevamwe vanhu vanenge vasingawafarire kana kuti ichechi iri kuvarwa. Haina ndirwe nenyama neropa. Bhuku nezvainondiudza inoti tiri kurwa by the principalities of darkness. Saka handinyanyoone munhu kana zvichiitika. Ndinonyanyoona zvinoshanda nevanhu zviri pamweya because ndiri munhu womweya. Mwari ndimweya, vanomunamata mweya nemuzvokwadi. Zvese zvandinoona zvichiitika muvanhu, mareactions evanhu nechi. That's why zvisingandinetsi. Because I see the devil also manifesting in man. Even Jesus akafita 5,000. When 5,000 they were enough to represent Jesus. Kuti asaenda kumuchinjikwa. But because they were now possessed, there was nothing. Prophet Passion vane chiprofita chavakapa mberi penyu vachiti zvinhu zvakadai zvichaitika. Zvinogona kusiyana hazvo mawiri azvaita. Asi munozvitenda. No. Hauti zvinogona kusiyana. Haisati prophecy yaJafa. Prophecy mukuiramba. Ayo, ndokuti prophecy yaJafa. Iwo ndiri kuifunga ndikuona kudawa ndimanikidzi. Zvakataurwa naJafa na Passion. Prophecy yake asati zvaitika. Takamirira. Hanzi muprofesi kune vakadzi vairi yakati vakadzi vairi vanga vari 3. Sikapa zvangosiyana inhamba kana zvatosiyana isi nechinangwa kana zvatongosiyana isi sikatoimirira here because number 1 ati vakadzi 2 number 2 ati inyaya yeupombo saka iyi yanga iri nyaya yecyberbullying ine vakadzi 3 saka sezvaakati hapana chati chasangana vanenge vaida kuprofite zvichaitika kuna mukuru tozoita podcast kana zvaitika ndio test ka pane nyama i2 but pane 1 ichanyanya kuva loud ichashanda nemaelder enyu ekuchechi kwenyu ichiti ndakachwaburu ndakakamburu naevangelist voda kukuisai patrap nekukusvibisai kuti vakwanise kukontrolai. Ndo setup yanga tichiti vanhu vachazofungidzira kuti muchanobuda muchitanga chechi but imi mucharamba makamira and shoko raMwari rezvokwadi richakupupurirai but this even ichaitika manje. Ndokuedzera dzopapa. Ayo samanya kayo ndapiwa prophet. Ngomira ndimendopozea ka. Ngikuda kukomenda muprofesi. Kune profesi. Sakachimira kasipakisa. No, ndimufana ndindiwa. Vazhinji vanenge vakaona profesi vozongonzwa kuti muvhangeri vakasungwa. Muvhangeri vakasungirwa cheupombo here. No. Yanga iri nyaya yecyberbullying. Yanga iri nyaya kuti muvhangeri vane zvimashoko avataura akuunitsa vanhu. Abata vanhu vechidzimai. Vechidzimai. Kwete kuti muvhangeri vane ukama kana kufambidzana nemadzimai. Nyaya dzemadzimai hatisatawanika ikoko. But of course people vanogona kuzofabricate nyaya dzakadaro kumberi. As we go. Tinopomerwa even zvatisina kuita. Yes. We have seen that happening even in previous times. Tichitonzwa kuti ngatonzwa kuti pane mukadzi ari kuti akazodai zviriko people get fabricate. Even iyoyo yainga icyberbullying zvakazongopera. Because i-perception inenge ine vanhu. But panoda evidence, panoda chii izvo zviratidza kuti asi pachine chido rechekuwirirana kana makatozo. No, we have done that. Yes. We are doing that. We are talking, tutoring books. We have sent each other my love emoji. We are well. Kana paine need duties of the public tichitaura, it's over time, but we are talking and I don't know what stage, but tiri kutaura tichiisana message. Patakapedzisira kutaura muvhangeri vanga vasingaite zvepolitics. Vaitokurudzira vanhu vasaite zvepolitics. Vane zvekuitika munyika tikaona vafundisi vakawanda vakuita zvepolitics. Muvhangeri vane dzimwe pfungwa here? No, they must be always separate between the state and the church. Church inofanira kuoperate yega, state yoperate yega. This is always our stance. Politics and church must remain separate. Zvinobatsira manje kuti ava vari kupolitics vakarasika isitokasira tavadini because isi tinoda munhu wese muumambo. Hazvine kuti unoita zvechi tinoda munhu wese saka tiri kuparidzira munhu wese. Saka tikanga tine zvatapinda tikasikotora masaidzi tichavenga vamwe chechi inoparidza rudo. Saka pakaramba paine rimweni ndisitoita kuti waMwari amapfurikidza mutemo waMwari unoti apa wamwana marasa mutemo waMwari unoti usaita upombo. Tinouya takasununguka kwese tichiparidza kwese because isusu tiri vanhu verudo. Mwari rudo, asina rudo aziye Mwari. Munhu wese akasikwa nemufananidzo waMwari. Ndo true gospel kunyange vamwe vasingadi kurinzwa. Panozvo zvinofanira kuva zviri. Chechi inofanira kuramba iri separate nezvinoitwa nenyika. Kuti irambe iriyo inopa chiedza kunyika kana nyika yamurima. Kana zvakadaro manje zvinoita izvi ndo zvandino advocate for. Kana pane zvimwe zvinoitwa vanoita vanofanira kuva nema reasons probably. Interview, they will give you the Mvangeri.
maita basa ende munoparidza vhangeri. Tinoonana another time. Mwari akatendera muchatowana tiri. Tinofuta. Thank you so much. Kwatakuenda tiri kuzadzisa profesi yakatorwa naPaul. Mazuva ekupedzisira vanhu vachanga vachitsvaga vanhu vanoparidza zvinofadza nzeve dzani, vachitsaukura kungano. Isu vanhu vakanga vachitiparidzira, and I am a convert to this church. Ndandiri kupostori. Vanhu vakandiparidzira havana kumbondinyepera ba. Ndakangoudzwa fair kuti shamari wakarasika mavhesi acho aya arapa. Anotaura hapana mudzwa pachinzi my brother ndakangonzi shamarika zvetsvimbo nehari nechi zvakanyorwa kurasika. Ndakangoudzwa fair uri kuteera vaprofita venhema. Saka ndakauya kuno kuchechi nchiti chechi ika yakanaka because inongotaura munhu demo. Chechi ito yakanakira haikuwandire nokutaura kuti ayo kayo shamari atidayo zvatopera. Ndo zvatakawira sachivhiya kwete zvatakuona zviri kutotishamisawo. Zvataikuona izvi kungotaurwa demo kuti asikana ka minisketi ka ndiye maure. Munzwa fair minisketi ndiye vanhu vekutachira ini. Iwewe kana uri munhu waMwari pfeka nekunyara nekuzvidzora. Hatisoda kuti kana ndaiva panapa tione mihomba yemuviri unenge uchiona kuti nemuti weupenyu wacho uyu urapo. Sabata kudai muti weupenyu unenge uchitooneka kuti uyu urapo uyu. Vanhu vachibhidhaira. Tarisa sisi vari pedyo newe kuti hausiri uri kureva here. Wakatodisplay. Saka wapana wachaita sei wesa? Wachaita sei wapana wesa? Saka tiri kuona vanhu vanongotaura vanhu taka kana tauya pamberi paMwari katina kuya kudisco ba. Mukawirirana imimi kuti aiwa tada kuti titore music yenyika tiwe nayo muno. Musafunga kuti munoita beta pamweya. Munotanga kuita beta pazvinhu zvenyama zvemunyika. Saka Bible inoti do not be conformed to this world. Musaenzaniswa nenyika ineyi. Because pakubatirira tinoshandurwa. Even maplatforms edu anokurudzira spirituality, they become also like the world. Pulpit must not be rotten. Pulpit inofanira kuramba iri an environment of faithful gospel that pierces the heart. Hanzi vakati vachinzwa izvo vakabewa pai. At the end of the day, vanhu vane mbiri yakakura kupfuura yaJesu. Akona ambofunga kuti even nguva dziri kuchinja Mwari ari kuchinja. Tiri kufunga kuti nguva zvayachinja Mwari unga achinja. Zvinhu zvese zvaMwari zviri eternal. Hanzi Mwari anogara akadaro zuro nhasi nekusingaperi. Ausakaenda Mwari achiti ndachinja. God is the same yesterday, today and forever. So it's important. Handiziva kuti tichaita sei kuti tiise pfungwa iyo mamuri. Yes, brother, simukai muwerenge weyambowerenge nini pana. Unobudawo pakamera. Piwa yakalapiwa naZigo. Hatifane kurasisa wana Zigwa. Mwana anotaura wana Zigwa wafane kurasika kuti wanosangana nesu kumastreets timirira principle waya muno mosvika vanhu vacho makazara zvidhakwa muno tobvisa Zigwa kudoro usikosangana newe uri muno uchimwa zvako uchiti kunamata mutsvene wacho ndiani muri umaona kumastatements iyaya unoziva unoona vanhu kana even paonline vachikomenda unazoona kuti mashayo akawanda muno mutsvene wacho ndiani. Saka tiri kuitei pana because basa redu nderekupromota holiness. Saka tichikuti makadii sangano dzvene raMwari. We believe in holiness. Hatifana kumboita munhu anobvunza kuti mutsvene wacho ndiani because tese we want to be holy. Mabata zvandataura. But we should not be excited in sin. Makorero ekutanga 10. Saka vanhu vanga vapinda murenje Mwari akavapa 2 special things. Diet yanga ine chingwa nemvura. Breakfast chingwa mvura. Lunch chingwa mvura. Dinner chingwa mvura. Kune vari kuenda kudenga ndo zvinenge zviri kwafutiko. Pana vari kuenda kudenga pana kune kusomboda kana nyama kana chii. Kudenga kwavari kuenda uchanopiwa chingwa. Akaropa basa anokunda ndichamupa mukana kuti adye mana. Kuna kuti in heaven techidya chingwa bedzi topiwa tomvura. Saka mogadzirira vari kuenda. Wanza vanataura una vari kuenda kudenga. Usambofunga zvimwe otherwise. Kunofunga kune mabhakosi vanhu vachidya makandini. Kudenga hakuna kana pai panonzi milk and honey. Hakuna mombe dzechikamwa. Kana vanhu vanonga vachimora uchi. Waimbi vanongoita kuti unakire nokuenda. Kudenga hakuna milk and honey. Wana vakapiwa they were fast. Pavaipiwa chingwa nemvura Paul anoti chingwa tanga chiri chemweya. Magore rekutanga 3 na 4 mvura yanga iri yemweya. Saka Mwari aida kuti pavanodya chingwa pavanodya mana vanowana maspiritual lessons. Because Mwari haadi kutirarama nechingwa bedzi chepanyama pamweya pakafa. Mwari haadi kuti unakirwe nelunch time bedzi. Tukauya kuno what you then see, you just see mazebra. But mazebra asingataurawo nepamweya. Zebra rinofanira kunge rakuudza kuti zebra rakanaka but zebra hariswe pamba. Pawatoona zebra waifanira kuona kuti zebra rakanakira kusango. Zebra hariswe mumba. Zebra harisi domestic animal. Because ukaisa zebra pamba waifanira kuona kuti mazebra ndeetourism. Anoattracta matourist. Saka ukatora musikana zebra ukamisa pamba ziva kuti matourist achanga ari pamba ipapo. Pachiona rakanaka but ngarigare riri mariri imomo musango muno. Saka iwo kana wangoona mazebra kuti mazebra akasataura newe pamweya uchatora mazebra speed nawo padeni. Pamba panofanira kutorwa dhongi rine shaya. Dorenge riri pamba iro domestic animal ndo rinorova mabasa.
What you are seeking when you are getting married, you are not seeking for beauty, you are seeking for character. Tora dongi because in a good character. Rikabuda pamba rinodzoka pamba. Hapana vanhu vanzi dongi iko zvinoriri musango but iwe uchadhisivwa nebbeauty because kuna vasikana vakanaka pana vakawanda but vasina good character inogara mumba. Wanofunga kuti vanhu vanongonyengwa nemunhu wese. They abuse even beauty yavo. Beauty yavo it's meant for things and material things. Anonyengerwa iPhone, mazebra. Tarisa musikana ari padhuze newe kuti hamusi mazebra here. Mazebra akawa. Ndatokupa wisdom mfana. Ende wasikana wakawanda mafana ngoziva kuti kana uri zebra ka matorist achawandawo. Ende matorist anongooneka ka. Anoda poisi retourism ari netsokuona. Unotongoona kuti ndere tourism. Unotoona kuti wakomana matorist aya. Unokaona zvimashoti nechiwo kana kuti poisi retourism rawe. Azvinetse. Saka tsvaka dongi rako. Wosiya mazebra achita zvemusango. Saka be very careful. Po ari kunyora pana paro zvakavawira. Zvakava zviratidzo kwatiri kuti tinyeverwe. Tirege kurasika savo because vakapiwa naMwari zvinhu but vakarasika. Chingwa chaimirira shoko raMwari. Mvura yaimirira the Holy Spirit. Saka Mwari ada kuti as they go towards Canaan, vanofanira kunge vaine shoko moyo mavo, vanofanira kunge vaina mweya mutsvene paupenyu hwavo. Two things that are very important in the life of Christianity. Number one, you must have the word of God in your heart. Shoko renyu ndakariviga mumwoyo mangu. You must have his spirit because vese vasiri mumweya havagone kufadza Mwari because nyama inorwa nezvinhu zvemweya. Vhesi rekuti ukarwa dama iri ipa rimwe harisi panyama, ivhesi repamweya. Vari panyama vanoti ndinodzorera handichaidze munhu because nyama inoramba inoti ndiani anoitiswa zvinhu zvakadaro, unoirwa wakamira. Saka bhaibheri haritaure nemunhu ari panyama, bhaibheri rinotaura nemunhu ari pamweya ane the spirit of God in him. The Bible can relate naye because Bible inoregulata zviro zvenyama. Nyama inoda kufara, nyama inoda nyika, nyama inoda kuchiva kwenyika, nyama inoramba. Ukataura nyaya dzezvi zviri natural, nyama haidi. Handi munoziva kuti panyaya kunguva natural tinoramba. Even vanhu vatema ndo vanoaffectwa nenyaya dzacho. Vanhu vatema ndo vatambura. Haumboone murungu achichemera vhudzi revanhu vatema. Vanhu vatema vaona izvo zvine tsvina izvo 6 weeks asingagezi. Unozomona kuda kurwa huma yacho kuti pa pa pa. Kwene rinobuda musoro imomo. Ngoita zviri natural. Saka mavhesi ana I'm fearfully and wonderfully made. Ashande kuvanhu vatema. Vanhu vatema havabvume kuti they are fearfully and wonderfully made. Hakuna. Kusvikira ane vhudzi remaChina mumusoro make. And maChina akaita zvinhu zvakaipa panyika panapa. maChina matete akaona. But ari kugadzira vanhu vatema. Zvimabhati zvakumashure zvakadaro. Ivo havapfeki vanhu vatema ndovanenge vakapfeka kudai. Unochati wada kuita sei maChina? Ivo havapfeki vanopfekedza isu. Vanoziva kuti vanhu vatema ndo vasingatende bedzi. Tisu resi inoramba zvai. Bedzi. Saka unoona kuti unofanira kuchenjera zvimwe zvauri kuona masketi umu zvakagadzirwa. Uchachema kuhani munhu akukumura achiti ndo zvawakadai. Akuhani munhu akukumura mani. Achirongedza mutumbi. Unoridza mhere. Achirongedza mitumbi. Ende zeda kuti sekuru gudo ndatsva. Chii chinoratidza kuti nemiwo mafana nevana? Vana zvavakaita vakangoti varamba zvinhu izvi. Vane behavior yavakatanga kuva nayo yakaratidza kuti havasade mweya. Dzimomenti vakati hatidi mana hatidi mvura, pane zvakatanga kumumanifesta mavari. Saka ndira kuverenga zvivi zvakaitika mavari. Ndioona kuti handizvo zvamakuita uye. Vakorinda vekutanga 10 uri kuverenga from verse 5 verse 8. Ndio ndatopedza. Verse 5. Ngatione kuti imi hamusi kuita uye. Verenga. Asi Mwari haana kufadzwa navazhinji vavo. Mwari haana kufadzwa nevakawanda vavo. Nokuti vakaparadzwa murenje. Saka Mwari akatisaida kuti vaparare murenje. Zvino zvinhu izvi zvakanga zviri zviratidzo kwatiri. Chiratidzo kwatiri. Kuti isu tirege kuchiva zvakaipa. Tirege kuchiva zvakaipa sezvavakachiva ivo. Imi regai kunamata zvifananidzo. Saka chekutanga chavakaita vakatanga kuita inonzi idol worship. Idol worship, it's when you replace God with something. Ukatora gold ukaisa in place of God, gold becomes an idol. When you replace Jesus with a man, you have started to do idol worship. Idol worship tinongoti mane chimufananidzo chamakutera. We now have a lot of idols we are worshiping now. Mane vanhu vekuti kana mukavashaya munofunga kuti Mwari haapo. Mane vanhu vamunotera munofunga kuti ndo haamwari. Iyo vhesi chiti vairi vatatu vakangoungana ndatopo. Mane vaimbi vama-idols to you. Vamwe venyu hamutodzikami muchida kutsvaka kuti vanhu vari. When we must follow Jesus, we are busy following men. We have now greatest people who are now taking the place of God amongst us. Vatakutora as idols. Ndo vakutoita kuti tigone kuda kuya kuchechi. Saka idol worship yakatanga. They started doing idol worship. Yowe Mwari havachamude. Vakaomba chimhuru
vakandova mwari wedu vakatiburisa muEgypt. Saka idol worship yakatanga first sin, second sin, vakaite verenga sezvo zvakanyorwa zvichinzi vanhu vakagara pasi pakudya nokumwa. Chimira vakagara pasi vakatanga kudya nekunwa, ndo sin number 2. Vakatanga idol worship. Number 2 vakatanga nyaya eating and drinking. Program yese vanga vakuita ndeyekudya nekunwa, hapana chimwe chachakufungwa. Kana tifunga kuti wamana tira kunoita witnessing for Christ, tiringoda mayouth aroda outing. Chii chiri kuouting? Food and drink. Pauda dinner, kudya nekumwa bedzi, zvinhu zvingorongwa musoro. Hapana kana nemaindi yekuti hatimboitei zunde timbonotora mweya. Tinobuda rini kunoitei? Kunodya. Tikuda chii? Tikuda camp. Kunoitei? Kunodya. Food committee yatogadzirwa, vanhu varoda ngodya. Program idangoitwa ndeyekudya nekumwa, toda kufara. Saka hapana zvimwe zvairongwa. Vanhu vakanga vachitori muleadership yemayouth hanzi vaingoti toita sei vakomana vanhu vambodya vagarisa. Pauda bruvos, gochgoch and salad. Ende mazuva ano hamene zvimwe zviri kudyiwa hadzi vanhu vakadya shikwama, handizvo zvinoreva izvozvo. Food and drink, kudya nekumwa, ndo yaprogram yedu iyo. Izvo kuti vamana tambonorova zunde timbonobaya zunda apa. Vana vabude, vana vanongobuda program iri kunzi iri kunaka nyama, program ine ice cream. Saka vakatanga kudya nekumwa. Chii chimwe chavaita? Vakasimuka kuti vatambe. Vakasimuka kuti vatambe. Saka chimwe chavakaita vakatanga kutamba. Wakati zvekungoimba takamira chete, pauda kutambwa. Taneta, uyai nemapiano tinakirwe. Ndakanzwa mumwe achinyora paFacebook ati wese wanga wadzokera kumashure kuchechi kwakunaka mapiano adzoka. Ane piano baba, zvadirwa shu. Sele kuna Jesu. Vanhu vakunaka, faya morari. Uko. Haya kunakidza kachechi. Haizvo chechi yakunaka baba. Chechi yadirwa shuga. Tarisa munhu ari padhuze newe timira kudzungaira shamwari. Uri kubuza iwo. Muri kunyeperana. Isa is a true sign yekuratidza kuti shoko raMwari mumwoyo menyu hamusina. It's a true sign yekuratidza kuti mweya mutsvene hachashande nemi. The Holy Spirit is no longer working with you. That's why God is also sending you faithful messengers to warn you, Adventist. You are losing it. You are actually losing the way of your high calling. Zvama makadedzerwa naMwari kuti muite muve chiedza chenyika. Nyika by now ingadai yakubvunza kuti kosei masavada asingarware neshuga, neBP, necancer. Totaura because we have a health reform message amongst us. Hatirware nezvirwere zvenyika because takapiwa message yeutano. Sei masavada achirima chikafu chavo toda hatidaro because we have been given a message by the spirit of prophets yekuenda kukantri kubuda maguta. That's why behavior yedu yakasiyana nebehavior yevanhu vemunyika. But the food we are eating also iri kumanifesta achisimudza mapassions matiri. Kuti even tiri vana vadiki takuda varume, even tiri vana vadiki takuda vakadzi. Chikafu chemataundi, but takanyorwa zvinhu zvine mweya, hatitende mumweya, hatitende mushoko. And now we are inventing strategies anopesana nezvinhu zvaMwari. We can't even reason. Kuti zvinhu zviri wrong izvi. Hatikona kutora zvinhu tichitozviisa mukati medu. Hatichambotya. I've seen also videos on TikTok where you young people even makapfeka uniform yechechi muri kunakirwa, muchifongora pese. Ndo language yamakuda kutoshandisirwa because muri kutoita muchechi muchifongora pese. Pamberi pevanhu pakamera tora vachifongora pese. Vanhu vakapfeka uniform muchechi. Saka chechi yatova a place where we are creating a lot of den of thieves. Saka zviri kuita zvokudaiwo. Pane vamwe wenyu vari very innocent pana. Wari kutorwa nemhepo because havasiye zvazvinoreva. Aringoona vanhu vachiita saka anoti saka zviri right ko zvakaipei. Tombona kana shoko raMwari mumwoyo make hatakada zvinhu kumusanctifya to good. Saka vakatanga kuimba, vakatanga kutamba, vakatanga kunakirwa. Saka vakaita idol worship, vakadya nekumwa, vakatanga kutamba. Ende dautaura chechi yamakaona kudhara ye-old time religion hamuchazoionezve. Zvakatopera zvakandidzokore. Chechi yamakanzwa yese ye-old time religion hamuchazoione futi because vanhu vacho vanofanira kuidzora ndimi but hamuchaide. Saka ini pandinokuonai mwoyo wangu unorwadza because in most of you I see lost soul. That's the honest truth. Unazo kuti dambudziko uri kuitika muwana awa hawaziwe. Kuri kubva church hawatobokuziva. Kuri kuenda church hawakuziva. Kana church history kana heritage hawana kuiwe. Who shall be able to stand but this final conflict? Are you ready to fight even the mark of the beast that is coming? Are you ready? Nda kuti tiite tinabate newana zvandikuda izvo. But ndira kuti tiite pakoo yedu. It is very simple. Koo yedu tinambotsvaga wari serious pana. Zico is a journalist. He comments on doctrinal matters. Whatever gives Zigo $1 is what he will publish. At best, he is a journalist.